Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rochigumi noshanu mumwedzi uno wakukadzimba ipapa nyasi tiri kutanda nokurangarira kano zuro raive zuwa rokurangarira makore manomwe kubva papfa Morgan Richard Tsvangirai. Toramba chinoti mweya wawo urambe wakazorora murugare. Ipapa munaudza nyasi kuno bhazi rekomandaza raita kutungana nomusoro mhanduwe nobhazi ropano pachikoro choGrenville High 2 kuHarare. Izvo zvakaitika wakutosvika muBeatrice warume mugwagwa uyu wakaita kunyangariwa. Unosaya kuti chii chaizvo chakonzeresa kuti wana mutyairi wareke kusha kuparadza upenyu hwevanhu kudari. Zvakaita kunyangariwa. Kundoti mweya yawapfai dai yaramba yakazorora murugare. Panga paribe ipapa kunyepiwa hapo kuti wanhu wangani wapfa pari zvino. Watiri kuziva waingidzira kupfa wanhuwo tsaona yakaitika kuBeitbridge patogeti riya pamugwagwa mubodziyo unoenda Beitbridge uchibva Masvingo. Pakaita kunyangariwa mhanduwe. Hwendo huno wamwe wagotobvunzana kuti kohoko asi wakachinja kani iye mwedzi wambudzi ndiye muna kukadzi kuno nekutoti mugwarashiro kuite kawanhu ipapa musvino pamhanduwe. Ndikaiti gohona apa zviri kuhwadza sei kwaburika mapikicha izvezvi wanhu wakaita kusungirwa makadhibhokisi mhanduwe kuti avabatsire wareke kuramba wachivhiringika nokuhwadziwa. Avo wanhu wakaita tsaona iyo patogeti mhanduwe zvinohwadza izvi. Unobva waita kusaya kuti chii dai Zimbabwe iri imwe nyika ino wanhu kwawo daiti kutoziva ipapa kutoti gurukota noringa nozveutano haiwa rakatodzingiwa basa kana kuti ratoti aiwa ndazvitadza ndakienda kuno kwedu waribe kana kunyara kana kudini. Ndikaitiwo hedu kwazvinoperera. Kanzuro yeguta roBulawayo ipapa yagotoisa mutemo ikareketa kuti wakomana wanhu vanofanira kubhadhara $290 kuti waite rezinesi yokuchengeta imbwa. Ndosaka ndichizoda hangu kunorira pfene nekuti kunorira pfene kuriba anokubvunza kana ukaita hako imbwa dzako hobho pariba anokubvunza. Kwai ipapa anenge adai kuita zvombwa inopfuura ibodzi achigara nzvimbo dzinogara vanhu vakawanda akutofanira kuti anyorerwe pasi kubvumirwa. Wakomana haidiwi. Unosaya kuti zvinenge zvimbotekaira sei asi regai tirambe tichiringa. Ipapa upo kare hurumende yagoisa kamutemo kavari kuti izvezvi kuchiribe mwana wechikoro anodzingirwa kuti aribe mari yokubhadhara yochikoro. Pokare kuribe kana mubvana anenge aita mimba ari pachikoro anorambidziwa kuendera mberi nokufunda. Kwai chikoro chakutofanira kutomanikidziwa kuti chibatsiridze kuti mubvanayu aite munhu pane vamwe. Wakomana zvakaita kuoma chaizvo. Kusanduka kwemakore, kusanduka kwenguva ndokwakiitika. Tendai biti agotoburika achiramba kuti kwai mutsvangwa ngandibvire kumhepo. Agoreketa kubodoka kwache achiti kwai ndakasangana nevanomiririra America. Ndiribe wandakasangana nawo ini. Ngavareke kuda kutsvaka nyaya achitsvaka nezita rangu. Rekaiti zvione kuti zvinopera sei izvozvi. Apa maovheti nyasi anga aenda kumakoni wari kweikweyo kwaiya kumakoni ekumadoka zuva vachimirira kuti wagonzi wamunangarwa wari kuunza chirongwa chokuchera chibhorani munzvimbo yawo. Wakutsvaka zviya zvokuti wanzi kwai mune vanhu vakawanda wari kutsigirai mukuru wangu. Rekaiti zvione. Tikuziya hedu kuti paribe chaizvo. Apawo zesa yakuzama kupushira ipapa kuti kwai iingidzire maridzo magetsi dzinobhadharwa nevanhu. Ipapa wagotoreketa kuti tikutadza kutobhadhara chikwereti chomamiliyoni 350 chatiinacho nekuti mari dzekubhadharwa nevanhu kuwana magetsi kwai dzakanyanya kuderera. Warume nekuoma kwakaita upenyu ikoko nokudhura kwirikuita zesa iyo wari kuti ishoma. Ndipo unotoona kutoti
idi hwendo huno pakanyangariwa. KuGMB kwai mutungamiriri hari ikweyo agere hunde CEO hati takapuwa mamirioni manomwe nochidimbu 7.5 million US pachirungu pokare nomazigi 100 mamirioni kuti tibhadhare varimi vanenge vaunza chibahwe chavo kana kuunza mapfunde kana masunflower kana zvese nobhinzi zvese zviri kudikana ikweyo. Kwai kana tatenga tozokona kupa vanenge vachitambura nomutengo yakanaka. Kambani yoKotco ichiri kuti tine chikwereti chomamirioni 5 nezviuru 500 5.6 million US pachirungu kubva makore ana 2023 chaiwo chawachiri kuda kuti wabhadhare varimi. Zvinorwadza ndo zvinoita kuti vanhu vareke kugoramba vachiendesa zvawanorima iko kuGMB nokuKotco. Tawanda Nyambirai abenutsiwa kuti kwaindi agare hunde yobhangi Steward Bank. Ipapa kwai vanhu vanga vari mudare rovakuru rinotonga bhangiri board of directors pachirungu vanosvika vasere vakavhiringidziwa vakabva vaita kutandanisiwa wese vakandoti tichazvidaba. Tawanda Nyambirai nowabiyache 10 vakabva varamba varipo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ari pasi poiro kambaniyo EcoCash Holdings. Izvezvi vanhu vari kufara nozuro uno Zimbabwe Cricket yakahwina payakatamba noIreland ikavajaha. Aivati kuramba chizvitenda wakakunda nomumhanyo inoita 40 49 runs pachirungu. Rekai tione kuti pairi kutamba kuti mangwana zvinenge zviri kudini. Mufana anonzi Bennett takatoti kana ari mwana wapachedu Bennett ngaachipuwe munda kana kubhadharwa mari dziri kubhadharwa nowabiya chedzi nekutoti dziri kuita zvisvino ari kukona. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno kwai anonzi Hein Odendaal pokare naIwan Skeibet kwai wakasungiwa nonyaya yoSteynhoff. Rekai tigokunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika panyaya dzacho dzese. Zvakanaka ipapa waruchena waye mabhunu aye nyasi anga akaungana pamuzinda weAmerica kuPretoria wari kutsigira kuti kwaiti kuda kuenda kuAmerica zvakareketiwa naTrump ngaatipe mapepa tiende ikweyo sowapoteri. Unobva waita kuona kuti idi zvakaita kunyangariwa apo wagotanda hawo kuimba kamboko nyika kawaimba nguva yorusarura ganda iya. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Apawo Mubuyiseni Dlozi agoti inini ndiri chikara ndikutoda kuenda paredhiyo chaipo koita mushamarari paredhiyo bvapuwa basa kuredhiyo yoPower FM. Tikuramba tichizvitenda izvo dai zvaramba zvienderera mberi. Ipapawo South Africa ikati tikuzvidaba zvokunyepiwa zvokuita nyaya yatakaendesa kuICC iri kuramba iripo yakamira kuti paribe zvavanotiita. Rekai tizvione kuti zvinoramba zvakadandochire kana kuti zvinochinja. Tinenge tichikunyepai mabuja. Ipapa Elon Musk ari kuratidza kuti ari kurwadziwa fani asi idhirama rega rega ikweyo. Nyika yoDRC wapanduki ikweyo vari kuti ndo waakutonga panhandare yondege yoKavumu kuBukavu. Wakomana zvakaita kuoma chaizvo. Kuti zvichapera chere izvozvi kana kuti zvichadini. Apawo kuGhana kwai kambani yoKar Power iri kutoti Ghana ino mari yedu chikwereti chomagetsi atiri kuwabikira tichiwagaira chinosvika mamirioni 340 $370 million US pachirungu. Taakuda kutofunga kuti tidzime magetsi oGhana acho kuti wakuware. Iwo Ghanawo vari kuita kutamba wakomana wareka kubhadhara makurukuru iyaya. Rekai tizvione kuti vanozvipedza sei. Nyasi kwaburika kutoti kuno vanhu 14 vakasungiwa wachinzi wakada kuvhiringa motika dzaiye Yoweri Museveni. Aidihwi unobva waita kuzviona kuti paribe chisvino chaiko. Asi rekai tirambe tichiringa. Apawo Trump arambidziwa nodare rekunyika kwache kuAmerica ikweyo
kuti amise mari dzinenge dzichiuya kutenga iyo mishonga yakaita soma ARV yange iri kuponesa vazhinji kwese kwese pasi rese. Toramba tichizvitenda kuti zvaitika, vamwe vanga vagofara asi regai tirambe tichiona kuti zvinoita kuti watungamiriri wekwedu wachangamuke kana kuti wanotoringidzira kurara chaiko. Ticharamba takaringa zvedu tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tiripa pamabuja sundo lino rekai tichidi pfame ndini wenyu mhanduwe onawu.